munese anditi. Aiwa sezvo masumuka ndandapedza sereka ndikurerehwa ngekupedzisira anditi. Rega ndiro chinyowa nditi. Ndakaona ngachitamba umulando ndikati kapepako kane musindo ndakaenda pafuti kuti ndakatengera nandosi ndikati handi kumba kwedu kumatapi semunhu mukuru handina kungopanika ndikati ndinimisa tupe timapanika takasvika ovharando akandikandira pakauchi ndokundipa rudo rwakareba sapita krauchi rindengejeokona siyanainawo masenta amatukei siyanainawo ndakakaona kachitamba umulando ndikati kapepako kane musindo ndakaenda pafuti kuti ndakatengera nandosi ndikati hande kumba kwedu kumatapi semunhu mukuru handina kungopanika ndikati ndini Mr. Tupe ndimapanika takasvika vharando akandikandira pakauchi akandipa rudo rwakareba kunge Peter Crouch rindengejereresa wakona siyanainawo masendo amatupeiti siyanainawo masendo siyanainawo masendo amatupeiti siyanainawo siyanainawo masendo amatupeiti siyanainawo masendo vanopedza mabhiya vapedza vobva vachinja magiya saka gara waziya wapinda nemoya hauzongowaziya chabhenda mabaira itwasanuke adyiwa mari haizikavhike zimwe nguva unomboramwa utachara kuvachiba chaiwavanava rinengejerena wagona siyanainawo masenya amatubei siyanainawo Respecta mukuru Chitomborwizi. Aiwa ndimunese. Munozoguma maneta. Munozoguma maneta nditi. Aiwa munozoguma maneta.